Dura. Atisi kuwana kadzati. Abashiro ngwaite sei? Opinde kana wamirire vanhu vearts. Arts kana Baba Zakaria waende lecture. Aiwa. Kana mageti utanopinda futi. Zvine basa rei? Chadura chichi. Zvinzire famba zvakanaka. Apa ndachema. Wapapi pazvimadomasi domasi wapapi pazvimakabichi kabichi. Mundu bus stop yacho mapopo pazvoburikira pakasiya asi zviri kudzima tapera. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Kunyangwe kuno kuEpworth kwanga kuchipfuna mvura ichiti saka-saka, vanhu vanga vakangozara paimba paigara umwe wezvemitambo yemadhirama ainzi Maraba, uyo akashayika. Mhomho yevanhu yauya kuzochema mukomana uyu, ende vazhinji vati munhu akavatandadza. Mukukura kwavo vazhinji vanomurangarira paye actor nakapfupi achinzi wapapiko pazvimadomasi wapapi pazvimakabeji. Taita urombo rakanaka kuti taona uya aiactor nakapfupi achinzi Regina anga aripo ati arwadziwa chaizvo nekushayikwa kwa Maraba nekuti vakashanda vese zvakanaka. Andina zvakawanda zvekutaura, tinongoti ndarasikirwa nemumwe wedu atashanda nezvakanaka, zvandingakwanisa kungotaura. Maraba makaziyana kwenguva yakareba zvakaita sei, uye chii chekuti munoti mimi kubva kuna Maraba izvi ndinogara ndichizvirangarira kuti ndichizvifunga? Kuna Maraba ndakatanga kushanda naye 2008 ndichingopedza chikoro. Vachinzi baba Yuda vane mukadzi wavo, then baba ngava vachinzi. Ndiri kutaura izvi kuda kugadzisa kune vamwe vanotanzi Regina wakadana na Kapfupi naMaraba pandira kugadzirisa ipapo. Inini Regina ndatanga kushanda naKapfupi ana Menga, Kapfupi ana Maraba ana baba Yuda. Ana me Yuda ndo matanga takaita chitoshanda zvakanaka kusvika inini Regina ndazoziya nezvikonzero zvangu kwete ndakanetsana neteam ira andakana munhu ndakanetsana naye ndakazongoti move on upenyu hwangu ndichienda kuCape Town. Chatinoziya ndechekuti dzimwe nguva watobuda chitozvoni baba nga matanks aizi nyama, ndo zvinhu zvekuti vanhu vachiri kurangana nezvazvo. Ndeipi line rekuti unoti wewe Maraba pakuactor line raakataura yanembofa ndakarikangana? Line randinoda rinotaura naMaraba rekupaipa pandeka anzi wapapi pazvimadomasi wapapi pazvimakabichi nepamubaiti ndekapi nepakuti aiti anzi chi ipapo jiwest malapi anjamaziya here madhirama acho. Tinoona isusu kuti zvinorwadza kuti industry yearts industry vazhinji vari kupera. Rufu ruri kutitorera vanhu vanga vachititandadza kuarts industry. Chii chamurida kutaura zvichida kune vanhu vakatandadzwa naMaraba kana kuti vanoona nezvemaartisti? Ini zvandinongotaurawo kune vanhu vese vakatandadzwa naMaraba, ndoda ngovati nzira yaMwari imwe chete, rufu mutongo waMwari. Hakuna anoda rufu kana kuti anenge akagadzirira rufu. Saka ndingoda ngoti ngatingochemeni tine tariro tichingozoti rufu nzira yaMwari. Nhasi unoma muri pamwe chete nababa Nga, manzwa sei kuziya kuti makambobva kure kwesoko muchiita zvemadhirama asi mazosanganiswa nerufu rwaMaraba? Tarwadziwa ende tichiri kungochema. Hongu kune mashoko ari kubuda anorwadza anodzimba moyo, but tiri kurwadziwa. Ndo zvandiri kukwanisa kungotaura. Vazhinji vari kutaura hawo zvavari kutaura kuti vanga vasingaone mumwe kana kuti kudii like pandabva South Africa. Yes, munhu wandakationa second person wandakatanga kuona after babanga ndiMaraba. Why ndisina kukwanisa kuposta Maraba? Condition yanga anayo ndio yakandituma ndisaite sei ndisamposte, ende ndakaona kuti ndikada kumposta mavara futi anobva comment section anokwanisa kuti affecta futi. That's why zvakaita kunge tisina kunomuona. Yes, ina ndakwanisa kunomuona kuchipatara. Ini ndakashanya kunoko ndakarorwa ndofana kuenda kune hama dzemurume ndichidzoka kupi kumba kwedu. Saini pandakaendawo kwandakaenda ndichizotodzoka mafoni angu handina, ndakazoshamisika ndichitsirwa message kubva kuCape Town kuti Maraba ashaya.
vanazoti wakumbirawo nhamba ndokumbirawo nhamba dzamaita sei dzakufonerai then vanazofona kuna mukuru muningi wamarabha ndiye akatozondudza kuti chi marabha akusisina because ini foni ndakasiya ndakauya nemafoni angu vanabvisirwa monetization vanadzisira chi foni kusouth saka ndandisina foni. Mashoko amuda kutaura enyaradzo zvichida kuvana vamarabha kumhuri yeZimbabwe o mashoko amurida kutaura pamusoro pamarabha? Mashoko andingangoda kutaura hangu kumhuri yeZimbabwe ndinoda kutaurawo kuti ngatinyaradzwei uyezve ngatisave vanhu vanofungira kana kujaja munhu. Ini ndikunyataura kuseti kwangu handikunyabata zvevamwe vanhu because munhu angozozvitaurira zvake. Ngatisamhanyire kujaja munhu pamuri kufungira kuti ndipo paari apa siripo. Ngatisanyanye kujaja stereki vanhu. Wangu marabha taizoti airwara and we have to understand the situation yekuti marabha munhu akarwara nguva yakaita sei yakareba ende zvinhu zvinorwadza kuti tarasikirwa. Ndinoenda nyika pandiri papa. Nanhasi ndafa. Marabha afa uyu aishandira nyika. Matikudawo ministry inotibatsirawo kuti zviratidzewo kuti mune chamakaitawo munyika. Nyika ndeyedu iyi. Andite munzasvitsa zvanoda ndisati kuda hatisi kuwana kadzati abashiri ngwaite sei opinde kana wamirire vanhu vearts kana baba Zakaria waende lecture kana mageti uti anopinda futi zvine basa rei chadura chichi zvinhu zviri famba zvakanaka apa ndachemangu. Mungazive here imi kuti marabha aive nemhuri here vana? Yes ane mhuri. Aive nevana vangani? Vana 7. Vane vana 7. But mukadzi akazomutizawo nekuda kwedambudziko rakaitika. Pane dambudziko rakabala handikataurire nyika. Pane dambudziko rakaita asasiya vana 7. Mudiki akakura sei? Mudiki wacho ane makore 4. Ndiye wandikutaurira mudiki wacho. Mukuru mukazi akakura akatororwa. Vazhinji vatataura navo vari mubasa irori rekutandadza vanhu vati zvinorwadza nekuti munhu wekuti vakadzidza kubva kwaari. Inini ndinonzwa kurwadziwa zvikuru sei nekuti tarasikirwa neatinoti maveterani eindustry yedu bozi vanhu vakakura vachiti inspire. Saka kuvaona vachienda zvinhu zvinotirwadza ende ironda risingapore nekuti ndo vanhu vatinenge tichitotarisawo kwavari. Zvikuru sei chero tikaitawo mukurumbira watanawo asi maelders zvaingotifadza kuti tingoramba tinawo muindustry. Kushota zvinhu zvinotongorwadza saka tiri kutonzwa kuti tarasikirwa ende titori nebig loss zvisingaiti. Saka naizvozvo nongoti marabha ngazorore murugare tiri kubatikana zvisingaiti. Chamurida kutaura pamusoro perufu rwamarabha uye kuti vanhu vazhinji vatokura vachitandadzwa naye? Ironda risingapori zvinhu zvingotiwo inzira yaMwari hapana zvekuzviita but zvinhu zvekuti hapana zvatingazviite but chinhu chine chingorwadza zvinosingambobvira wakazvitarisira. It's unplanned and controlled event but zvinhu zvinongorwadza. Amen. Nderipi line ramarabha rekuti munoti kunyange ndazogaranga handimbofa ndakakanganwa musi uya waiacta akataura zvakati? Ini ndinonyanyofarira that part yavaichinjana nakapfupi mumwe achiti ada kutenga chingwa muhardware ndo vachingovachisanawo zvavo ndo pamwe panondinakidzawo zvangu pamafirimu avo yawa ndaingonakidzwa zvangu ndikangoti nekuwachisana kwavaiita vari tu nakapfupi. Ndezvipi zvekuti ungati inini ka zvandakuita zvino izvi asi pane chichocho chandakadzidza kubva kuna marabha? Tikoti inini hangu ndainakirwa necombination yavo namukoma kapfupi ndo pandiri kunyanyosiwa kuti izvezvi mukoma vanenge vasara vavega partner yavo inenge yaenda ndo zvinhu zvekuti ndezvimwe zvinotorwadza futi. Saka ndo pano pandiri kuda kutaura zvangu. Chekutanga tirangoti industry yedu tashota
ndikunzwa kurwadziwa namukoma Maraba munhu wekuti takakura tichiona tikazosvirawo kuti rimwe zuva tichazoda kuitawo zvavanoita kubva tiri vana vadiki then takura takadzidza zvakawanda kubva kuna Maraba so handina mashoko akawanda ekunyanyataura story. Pamusoro paMaraba handina kubvira ndamuziva in person pandakamuziva panhau dzemadhirama tichifadzwa naye tichikura ndikazojoinawo industry yemadhirama. Kutaura chokwadi murume aindisekesa aindifadza ende ndichinyatsotarisa mamirira zvakaita tarasikirwa nemumwe wedu nekuti industry inotonakidza mwaka yane ichi akayane ichi tikachisa pamwe chete joko racho rinoita songe rinonakidza saka kutoenda kwaaita tototi tarasikirwa negamba saka mandiri ndiri kurwadziwa because mumwe wekubasa kwedu bosi pakusekesa vanhu hakudi uri one unoda makawanda saka ndikungoti Maraba famba hako mune zvakanaka handina kumbokuona is very unfortunate because dai ndakasangana naye ndakamboitawo naye ndakawana udaudawo hainawo but unfortunately handina kukwanisa sei kuita izvozvo asi ngaafambe zvakanaka mhuri yake ngainyaradzwe nesuwo vekuindustry kwedu tinyaradzwe tingopfuurire mberi nebasa raaiita nditorwadziwa because handina kukwanisa kumumita because ndaitoda kuti ndisangane naye. Vana Maraba vanhu vatakakura nawo kuno vanhu vaishanda nevanhu zvakanaka tichingoshuta madhirama edu iwayaya saka zvinhuwo zvatirwadzawo sevanhu vemuarea kuti tashayikirwa negamba redu Maraba. Tina mai vanogara muno muEpworth watataura navo vati zvinorwadza kuona kuti vana vadiki vari kuenda asiwo vataura kuipa kwakaita tudoro utotobikwa futi muno vazhinji vari kupera natwo. Inini ndiri mugari wemuno chitiko chekutanga chakandifadza hangu pavamwe vake mukomana uyu ndechekuvakirwa imba isina hayo kuzopera asi vakafukidzawo mumwe wavo semunhu anga asina pekugara pakanyatsoti dzikete. Ndo chimwe chitiko chatafarira asi mukomana akazoti rwarei nguva yakati rebei vamwe vakanenge vakazoti varairwei zvishuwa. Munhu ataigara naye mumusha zvakanaka achiendeswawo kuzvipatara achirapwa asi kuti Mwari havatongerwe tinoti Mwari ndo vatongowo matongero avo pamukomana. Tiri kuona isusu kuti munzvimbo dzinogara veruzhinji muri kunetsa nyaya yekunwa kwetudoro kwekutorwa kwezvinodhaka. Imi semugari wemuno musamai chii chamurida kutaura kuvagari vekuno kuEpworth kunyanya kuvana vadiki pamusoro pezvinodhaka? Inini chishuwo changu asi ndichiona chisiri kuzadziswa zvinodhaka zvawandisa. Handiziye kuti bato remapurisa harisi kuzviona here kana kuti riri kushaya vanovaratidza here nekuti doro riri kubikwa kunoku ranyanya kushata kachasu. Vana vari kupinda mumitoriro, vana vari kushandisa madrugs ari kungotengeswa mumusha imomo vanhu vachiona. Nzvimbo dzachona hadzisi dzakawanzika inzvimbo dzinotozikanwa kuti pamainhingi panotengeswa kachasu, paBlack Gates panotengeswa kachasu. Saka ndiri kuona nyaya yemitoriro iyi nezvinhu zvakafanana nana kachasu izvi ndo zviri kunyanyozokuvadza vanhu vazhinji. Recently pane mukomana akashaya kunoku pasera ainzi Mureva. Mukomana aitoenda kunonwa kadoro ikako vakadhakwa kudaro vakarovana tudhakwa twega twega vakasvika pakutourayana. Akangorohwa achibhakira 1 semunhu anga asisina chinhu mudumbu akabva angofira ipapo akadonha pasi negotsa abva atofira ipapo. Ende panhu pachona ipapo panotengeswa chinhu chocho takapaenda kasingaperi kunoedza kukumbirawo varidzi vepo kuti horaiti zvamurimi muri kutengesa zvinhu zvinokuvadza vanhu dai chimboedzawo kubatsira kuti vavigwe vanhu ivavo vazobatsira. Tinoona isusu kuti panenge pakabuda runyerekukwero kuti kunyangwe naMaraba akapinda mudambudziko rekutora tudoro itwotwo. Tingati here zvichida pamwe utano hwake hwakabva hwanyanyoderedza nekuda futi kwekutora tudoro? Ya, utano hwake ndinotenda sekudaro nekuti pekutanga ane munin'ina wake anonzi Itai, munin'ina waMaraba aimira naye zvisingaiti achimurapisa zvisingaiti. Akatomboenda kumashambanzou pakazobuda pamidhia kuti Maraba ashaya. Maraba angaendeswa kumashambanzou akatorapwa akatopora akatofamba. At one time akatoenda kuchurch inonzi Heart of God Ministries akatonozvipa kuna Kristu akatotanga kunamata Maraba akatotanga kusimba.
but handiziye kuti mweya here uri mukadoro ikako kana kuti vanhu vanokabika ndo ane mushonga unokoka vanhu kuti chiuyai mufe akabva atanga kudzokera unokanwa. Zvekuti munhu wese anonwa kadoro ikako mukamutarisa matama anounyana, madziso anopinda mukati. Ivo vekadoro kacho vanototaura kuti munhu yeye akafa nekadoro ikako, munhu yeye akafa nekadoro ikako vanoti akadonha kana kuti akafenda nekadoro ikako vanoti anokurungirwa upfu onwiswa obva apepenuka futi, kuratidza kuti vanhu vatori neexperience nezvinhu zvavari kuita sei zvavari kuita. Imimi maiona marabha achiita zvekuekta nderipi zvamungati ndinorangarira paaiekta akataura zvakati zvakandinakidza zvandichiri kuziva izvozvi? Incident inonyatsondinakidza ndeyamarabha nakapfupi vari paG West Mahalape. Wakabva paG West Mahalape wabva wakwidza kuenda paRuben pastopover. Saka kapfupi aibvunza mumwe wake kuti marabha waapapi mubhini. Marabha akati ndapa zvimadomasi. Abvunza futi kapfupi akati waapapi, zvikanzi ndama zvimakepeji achipinda mubhini. Haiwa vakomana vaiita zvakawanda. Tiri kukumbira government kuti kwene yaedza kumisa tudoro itoto hatukwanisi here kumiswa tudoroto. Government haikwanisi kubatsira here kumisa tudoro itoto. Zvekuti kuno here kuEpworth kwakanyanya vanhu vari kutumwa vakawandisa here. Vanhu vari kutumwa nyika yose, vanhu vari kutumwa nokuti tiri kutopinda nekumabhodha iko kuti chipinda muno. Saka tiri kukumbira kuti government ene yatumisa kupinda muno tudoro itoto. Marabha munhu ataigarisana naye zvakanaka muno muraini kudombo raMwari. Vanhu vese vaimiziwa nekuekta. Akatanga kuekta nakapfupi, handicharangarira zvangu. Padhirama rekutanga ndekapi G West Mahalape randakatanga kumuziva. Plus munhu ataigarisana naye muraini zvakanaka. Marabha aisatuka vanhu, aingoseka nevanhu zvakanaka. Saka ndo zvatiri kunzwa pano kuti tichemo mumwe wedu pataigarisana naye uye celebrity redu remuEpworth. Ndakasumudzirwa Epworth kuti tizive unzi kune Epworth. Tinomutenda Marabha nebasa rake raaita. Mwari atora zvake, tinongoti kwaari kwako Mwari afambe zvakanaka. Tinongoti azorore murugare, handina hangu zvakawanda. Tinoona panapa pane vanhu vakasiyana-siyana, vamwe vari kuridza ngoma, madzimai ari kutamba, kune zvigure, kune iye waita here zvechigure izvozvo. Aiwa, Marabha zvigure aiita, ndosaka muchiona zviripo pano aiita, ndosaka chitomu chema zviripo ende zviripo vanhu vakawandisa vauya nekuda kwake. Nezvo zvigure izvozvo zvatouya nekuda kwake. Kozi munhu aitamba angori popular nevanhu zvakanaka singaiti. Anga asina kana basa nezvakawanda. Kana tese tasingazoti aipinda zvigure asi takazozviziva nekufamba kwenguva. Ndosaka mona pakazara singaiti. On Marabha, like the like artist, but then futures. I thank you Mdara Banda. The services for the housing for builders on the asked like on the art, but try to corner Marabha like Rangon Raza. Thank you, Murezno. Drama haingange iri yakazadziswa tikasiya zita rekuti kapfupi uyo wataona ari kuno kurufu rwaMarabha ati zvinorwadza ahana kana chekutaura nekuti ari kurwadziwa. Ine mashoko akawanda handina, asi ndabatikana nekushaya kwemwoyo, asi mashoko akawanda ari kurema nikuti
ndonzira yedu tose. Hapana mazuva takuonai muri zvakare muchinoviga umwe wevaimbi akabva kushayika yezvinezvi. Nhasi uno takuuya kuno kuzoviga umwe futi ari muarts industry. Chii chamuda kutaura pamusoro pekurasikirwa kuri kuitwa nyika nevanhu vanoita zvekutandadza? Zvinorwadza. Zvati dzimba moyo. Tangoti hava ndo bus stop yacho mapopo pazoburikira pakasiya. Asi zviri kudzimba. Tapera. Tinoona kuti imimi makashanda nguva yakareba naMaraba. Zvakambotanga sei? Makatanga makaonana sei? Nekuti kuti gedye kwamaita zvaita kunge makangozvarwa muri vanhu vekuti mushande pamwe chete. Zvakatanga sei? Tangoti kuda kwaMwari kuti munhu zvitu ngodaro. Hapana comment yatikati Jehovah ndo wakatibatanidza. Kusvika yaita kuti zvidaro ndofunga. Ndikati pane zvakati zvadai. Andingazvikomende kuti asi ndoti kuda kwaMwari. Mashoko amuda kutaura kushamwari yenyu kuna Maraba. Tinoziva vanhu vanoti vakafa vanonzwa. Zvamungade kutaura kwari? Ndokuti mwangu zorora murugare. Wozorora murugare. Nzira tose tichatera mwana wamai awo.